Zviri kufamba here. Aiwa kuti. Right. Zvakarongeka. Zviri kutsobida. Aiwa zviri kufamba zvega. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndichipiwa hangu chigamuchidzo. Nemuzukuru wasekuru kuti sekuru imbobata ine papa. Muri yeZimbabwe ndinedza ndakabata pano nhasi. Nyaya yekunkai yemwana wekuzviuraya achichemera nhaka yaamai vake. Apo paitwa magadziro ababa vake. Kuri kunzi zvimosetaita. Toita seiko panyaya yenhaka. Mwana akashevedzera kuti baba pakafa. Ndakada 2 years panapa ndiripo ini musina kumbogadzira chimwe chino. Ndindaigara namai panapa vachindibikira vachita zvese. Chamakaona chandikakonewa pano chekuti muzogadzira imwe nhaka ino ndarika inini ndipi. Right? Apo ndaamai vake. Tobva ipapo ndine nyaya yemukaro yemukoma KB. Akaro iri kupisa. Yekuti izvo kune murume akabva kukaroi semurimi wefodya. Ndokubva apinza mabhero anokwenda kuita iwo 33 nguva imwe chete. Apinza mabhero anokwenda 33. Ndokubva awana mari yake. Akaenda nemukadzi wake kumafloors. Ndobva atengesa fodya yake. Chakataka kunetsa mukadzi vachiri kumafloors ndechekuti murume akatanga kutsvaga vamwe vanobva kukaroi vakatakura nawo fodya nekuzivana navo vasvika ikoko aikwereta mari kunyangwe yekudya akada drink chero mukadzi akati chakati aiti ndikukumbirawo mari ndozokupai mari yangu yesetaita ndikukumbirawo mari kana mari yangu yaita ndikupai kusvikira vapiwa mari after vapiwa mari mukadzi akutoziva kuti vane mari akati baba mwana mari yatakabata iyi yakawandisa ndikukumbirawo kuti imwe mari ndiibate imwe ndiibate kana pane zvinoitika umwe anosara nechekubata zvere nematauriro waitwa nemukadzi zvanga zvakanaka chose mukadzi achibva aita sei achibva anzi aiwa amusati makubata mari zvikanzi takutoenda tisina kana chatitengera baba mwana zvikanzi no mukadzi uya padhuze kunyangwe mari yebhazi ndichatokumbira kune vamwe handisati ndakubata mari nemhaka yei ndoda kumbonotenda kwakaita kuti tikohwe kusvika apa inga unoziva kuti makore ese kukohwa kwaitinetsa taitikete mabhiro 3 chaiwo chaiwo tatorima zvikuru sei wona 33 nhasi aya pane kwandakaenda ndikanobatsirwa saka ndoda kunotanga ndatenda ndakanzi ndinofana kutenda ndisati ndamboshandisa mari Right? ndokubva vakwira bhazi murume achibvaudza mukadzi akanzi ndakanzi handikwanisi kunopinda mari nemari kumusha kumba kwedu ndisati ndasvika kunotenda kwacho kwakaita sei kwandakabatsirwa Kanga karike kutanga here kuri mafodya vana. aiwa vaitomborima vachita 2 vachita 3 dzimwe nguva kutoshaya dzimwe nguva vaitotengesera vanogara imomo Batai makadaro tobva tangopinda kamuchirongwa chacho bhoshongora segment icho. Kangwe. Alright. Muchikangwe mudhorobha mulocation ndo mavakaenda vaenda imomo muri yeZimbabwe mukadzi anoti iye ndakasvika pamusha apa tichibva tanzi tese tikanzi bvisai bhutsu musati matopinda muyadhi muri kugedhi takazopinda mugedhi tese takabata bhutsu maoko ndokubva tapinzwa mumba zvikanzi izvo mukadzi uyu afanira kunge akasviba so mukadzi akadatazoziva kuti kusviba kwandakaita sei ende iye ane shona yekuti kana vakadzi vachinzi vakasviba vanogona kunge vari panguva yakaoma iye anoti ndakanga ndiri munhu right kusviba ndaisaziva kuti ndikuita sei zvikanzi right kuchibva kwaisiwa hari mberi hari ichibva yanzi ndiri kukumbira kuti mari yese ani mari iri muhomwe yese ngaise muhari umu murume akabuditsa mari yese yanga nayo achibvaisa muhari aisa muhari kudaro mukadzi akabva anzi kana uine mari isa muyese mukadzi akabva ati kwete inini mari ndinayo asi mari yandinayo ndakabatiswa nevamwe vanhu vachiti munotitengera zvakati aizi yedu asi zvandakanga ndabatiswa ndakazvishayiwa saka ndiri kunodzora zvikanzi kana iri mari chete yawapinda nayo isamu mukadzi achibva aisa akati munonditenderere kuti muchazondipa mari iyi nekuti mari ine varidzi ndokubva aisa ipapo muri yeZimbabwe vakabva vanzi izvo bvisai hembe dzenyu dzese vachibva vabvisa hembe vabvisa hembe kudaro vakabva kwatorwa imwe fodya ikapururirwa mukati ine shisha rinenge rakangobatsana richiri shisha isina kukuwadzwa ndobva ita senge iri kufokonyurwa mukati mune mari imwemwe vachibva daro imomo vadaro vari imomo kukanzi izvo mari iyi yataisa ishi mukadzi ndiri kuona iwewe unofanira kuti ubude munomu chikonzero auna kugara mune zvakanaka plus paakada kuramba paibe kunzi aise mari akada kuramba achibva ahukurwa nembwa yanga iri mumba yasina kuona kwayanga iri nguva yakada kuramba iyo akahukurwa nembwa yasina kuona kwayabva asenge kutooneka kuti imbwa irimo but nguva yakapinda imbwa yanga isingaoneke ndo paakasvika akaisa mari asvika mari kudaro nguva yakanzi bvisai hembe akada kuramba futi
akahukurwa zvakare zvikanzi koini ndiri kubvisa hembe sei munomu ndiri munhu wechidzimai plus imimi sekuru muri munomu muri munhu murume avasi murume wangu ndingabvisa sei hembe zvikanzi bvisa hembe ndobva abvisa hembe achibva azogara paakagara mukoma KB achibvanzi iwe unofanira kubuda murumiwo ndambokudza kuti kuri wasvibisa matare angu simuka pakogara chona achibva sumuka achinosumuka mukoma KB arona panzvimbo yakagara iye pachake pakanzizwa wasvibisa ndo pakanzwa mudumbu muchirwadza ende akatozvinzwa kuti akuenda panguva asairwadziwa paakanzisumuka ari kutoona nzvimbo yanga akagaraka yatokanganisika imbwa iya ichibva svika ropa ranga ratowanda ranga riripo ikatanga kuita zvekutokasva ropa remudzimai uyu akanzi buda wasvibisa matare angu zvikanziwa murume une mhosva haungapindi muimba inoyi ndakakubatira basa rakakura kwazvo ukaita mari yakawanda nhasi uri kuda kuzosvibisa matare angu mukadzi ngabude muno ngaende panze murume achibva sara imomo murume asara imomo mukadzi anoti handizivi zvakasara zvikaitika mumba umu murume paakabuda anoti tanzi isusu tiende ende mari yekombi kana mari yekwatiri kuenda handina mari yandinayo panapa ndanzi ndichazodzoka ndichitora mari ndokubva abuda zvikanzi bhutsu idzi tanzi patichanotangira kunokwira modzi motokari ndo patichanoita sei ndo takwira mota ndo patizofeka bhutsu atifeka bhutsu tiri pasi takamirira mota kana tisatakwira mota ndokubva vaenda mukadzi wani takatevedzera ndokubva vaenda ndobva wasvika pane dzimotokari dzavaida vari kuti takafamba maybe kuma 7-8 kilometers kuti tiende kwataiziva kunokwirirwa mota dzinoenda kumusha kwedu right ndokubva unosvika kweyo ndobva usangana nakumana unoziva shamari zvinhu zvete asina kumira mushe but mari tanzi chase topiwa musi wakati tinokupa imwe mari iri kupi iri kumba munhu achibva anzwisa vachibva kwira motikari vachibva vaenda kumba vakanosvika vakarara usiku murume akati ndiri kunzwa mudumbu vangu muri kutenderera rega ndiende kuchimbuzi so mukadzi akabva ati manje mungatobuda here musina kupfeka chikonzero angase kana kufuka kana kuzvimonera zvenye Zambia murume akati aiwa ndanorokero usiku ndionekwa naye ndobva atobuda achinaona kumbuzi ndobva abuda mukadzi ari kuona maminutes ati semunhu ati mudumbu anomboti garei yes ari kuona zakutosvika kana 1 hour ari kuda runotarisa ari kuona kumba kuna munhu kwaedza zvinhu izvi muri yeZimbabwe zvakaitika musi wa 4 June musi wa 4 June munhu asi kuonekwa mukadzi akuenda kunoripota kune ukama murume wangu asi kumuona so mudzima ale ukama vari kuti iwewe kubva paya pamakaenda kunopinza fodya muchidzoka murume anazokuonekwa so pfungwa dzavo dzaiti mukadzi ane chokuita nemari anogona kunge akachekeresa murume so mukadzi kuti ataure nyaya izvi kuti pane kwatakapfuura nako ndokwaitika zvinhu izvo akambodhonda achidi pane zviri kuitika musi wa 16 ndo paakanzwa vanhu vachiti imi muri kuti murume wenyu tamuona kumunda kwenyu but murume wenyu akuita singa kurora nenjere tamuona achichera pasi nemaoko aine shena but haana kupfeka manyai kumunda izvezvi vanhu ndokumanya vachienda kumunda kumapasi 4 dzekumanheru mukoma KB vanhu vaitomuona ari kure kuti uyo pavakaratidzwa ndokunosvika vakanosvika about 5 meters apart kuti vasvike pamunhu paakangocheuka akangosheredza mazita evanhu vakati munoda kuita sei munoda kundikanganisa basa rangu ndiye tasho kudzingirira munhu mukoma KB kwanzi nemhuri yeZimbabwe mamhanyiro ari kuita munhu iyeye ari kufamba abatike kudiya pansi kurova pasi kechi 2 awanikwa kechi 3 awanika ari kumhanya haasi kubatika ndokubva azouya kusora kwa zuro musi weSunday ndo pawa yake kupedzisera ndokubva asvika kuma 11 dzeusiku ndobva anoka dhori mukadzi wake zvikanzi mai Sabhiyo ndatsoka mukadzi wangu vhura dhoo mukadzi achibva vhura dhoo ari kuona ari marisechi haana kupfeka achingovhura dhoo mukadzi ndobva agara padhoo ipapo sokuti mamwe makumbo panze musana wakafuratira mumba zvikanzi ndadzoka mukadzi wangu imbondega ndimbozorora ndigere panapa so mukadzi aida kuzama nyaya yekuti kana kati ndichazorora abude panze aende kune imwe room chikonzero ane vana vari pamba kana kushevedzera vamwe kuti aita sei adzoka atori pamba izvezvo agara kudaro aita kana kubona uda kuenda kupi gara ipapo ndobva agara ndokubva angotura befu kuti right mudzimai wangu ndakuona ndazorora ndakuenda ndakudzokera pakati ndakudzokera mukadzi ndobva muti mbunde ndokuti akusikirima achiridza mere
adzoka manyayi usiku kusanganisira vana vepamba apa vakomana viri musikana 1 vachibvavhura madhoo vachida kunobuda pakabuda vanuka vana vepamba pakatobuda vakatoona ari mabimbiri amai nemurume wavo kuti vasvike vanobatsira vasati vasvika amai vakangoerekana avasina kubata munhu ndokusara vakabata jena rinoratidza kuti rine ropa kuti asikunonzi munhu wangu aita mabimbiri naye akakuwara ane ropa muviri wese jira iri ritori rine ropa ritori nyoro munhu achawanika kubuda kwemunhu mumaoko kana vakaona kuti amai vari kuisana nemunhu kuti vazoona unofamba sei havana chakamuona ndokushavona nhasi ndopakazoenda kuunganidza hama ndokutaura nevana vese kuti ndo zvakaitika handimazvona ende baba muchinzwa achitaura mamusinganzwere ndi baba venyu zvikanzi ndizvo zvikanzi ndo zvakaitika so nezuro ndo vakati vakuenda kumapurisa vachiti vanoda kunozama kunotaura kuti kana zvichiita tinoenda pamba pacho patakasvika nemurume wangu nemari yedu yatisina kubuda nayo murume achiti iye ndotanga ndasvika apa nemari chikonzero ndo pakaita tikohwe mari asi kuzobva ipapo murume wangu achipinda mumba usiku hatina kuzomuona uyezve patakapinda mumba umu ndakatanga kurwara nanhasi mukadzi uyu zvakare ari kuti ndiri kurwara achiri kurwara mudzimai pakadzingwa muimba yematare nemubatsiri achinzi ngabude panze asvibisa mumba umu right zvakabuda pari zvakasara zvichidyiwa nembwa zvakatanga kutodyiwa pakanzi sumuka achingosumuka chete kungoti zvapachena imbwa yakatanga kutokaswa ipapo iri ipapo ukaona chinhu chinokasvika nembwa hakusiti chakangonamira pasi chakatowanda chikutoyerera yes zvakasara zvichiitika mumba umu hapana noziva bosi akabva buda akangoona murume akubuda murume paakazobuda mumba umu pane here zvakataura nemudzimai wake akataura mashoko kuti takunotsvaka kuti tingabatsirisa simba kukwira kuti ndazonzi ndichadzuka kuzotora mari nhasi mari handisikupiwa pane zvairi kumbosara ichiitwa semunhu akatibatsira mari yakasara kumubatsiri imari mari yakatibudisana mukadzi anoti iye handina kuratidzwa kunyangwe vhocha handina kana kumbobatiswa mari ndakanzi takubva mumubatsiri ndo pandikusarendera zvise kuti zvatakashanda izvi right tambotenda nanhasi hazivi ya zvakaoma bati mari ndiye mabhero 33 hapana bhero kana vakatengesa kupremium tobacco auction floors hapana bhero riri kutengwa neless than $4.99 papa mucalculator kuti anenge ane mari ya zvakaoma chirongwa chino bozhongora segment muri kuchikosherwa nevasawira vedu zvinozvi mhuri yezimbabwe ndazogamuchira zvakare update yokuwanikwa kwababa nenzira yemawanikiro yakaitika nezuro ndatogamuchira update manje yokuwanikwa kwani kwababa nezvakaitika zvacho right zviri kunzi kudini anditi baba vakambowanikwa vachidzoka musi wesande chibva vazotiza mudisapia mudzimai akasara akabata jira rine ropa right zviri kunzi kudini vari kuti ivo kwanzi pane kwavakaenda vaenda ikoko hama but dzanga dziri mukati mekuchema ndokubva dzaungana nehama dzemukadzi but kufamba kwaitika kweseko hama dzemurume dzaingoshevedzera kuti endai imimi veukama vemukadzi tungamirai kwese kwati chene chikonzera mukadzi ndiori kuza kune murume nezvakaitika wai mwana wedu kana kuti hama yedu yakashayikwa muchibva kunodii kunotsvaga mari ndipo paakataura zvinhu izvo vachibva vatsvaga munhu kwavakaenda kwanzi vakarara vakavesa moto mubatsiri achiti iye zviri kuitika panapa ndezvekuti vesai moto ndoda kuti tidane munhu auye pano saka kuri kunzi asvika kuma4 kuseni akashama asina kupfeka but haasi kutaura murume uya okay haasi kutaura saka kwanzi izvo mubatsiri ari kuti paanotanga kutaura toda kuenda ende zviri kutaurwa nemukadzi uyu ichokwadi baba ava vane zvavakaitiswa asi varoda kumbunyikidzwa kuti mari yese igotorwa vashaicha vanowana mubatsiri iko kurasira njere kwavari kuita ikoko varoda kumbunyikidzwa kuti vagoshaya chavanotora ende mari yese vagoitora ende vari kunzi havana kana chavakakanganisa asi udyire hwemubatsiri saka kwai babava vakakwanisa kutaura vega tinenge tave nesimba nemaitiro kunyange kumapurisa nekuti achasvika achiti apa ndio pandakasvika asiri mudzimai kwai tobva tapinda ipapo kana iri mushonga topedzerana ya zvakaoma zimbabwe machibva kacha kukarohire katimbonzwa vachona mwanakomana uyu anga asina kuroora ende anga asina mukadzi aitogara pamba pazvakare achitobikirwa namai vake akaita 2 years baba vashaika bhadhi vanga asina kuitirwa magadziro kana chimwe chenhu but pakazoitwa magadziro vanhu vakashevedzera kuti ivo pamagadziro anoda kuitwa aya paiti pakakuda kuitwa magadziro mukomana uyu airamba achiti haisati yakwane kuwe kuti baba vangu vaitwa magadziro pachibva paitika 2 years asi pakazoitika magadziro ndiye akatanga kumhanya achiti kuvanhu ngatiite magadziro but vanhu vakazviona vakati izvo mwanakomana kuti magadziro ngaitwe iwo aimboramba
uye zvenguva yaari kutaura kuti itwe magadziro haiziriyo chikonzero. Pane nguva inonzi pachivanhu ndonguva inoitwa makuva inogadzirwa makuva. Saka nguva yaari kutaura aite vamwe vakashevedzera kuti kana ataura kuti ane zvaari kuita iye hapana chakaipa ngatiitei magadziro. Pachibva paitwa magadziro. Paitwa magadziro handitika vanhu vakachivashedzera vachitizwa ngakuiti atinoshevedzera kuti nhaka igadzwe pano. Mwanakomana vanhu vaungana paipa vakuda kugadza nhaka achibva aenda kunomira mberi akashevedzera kuti panapa ndionekana nguva yekuti paitike nhaka. Nhaka ida kuti itwe panapa ndakamira sei uyezve muri kuda imwe nhaka ipi kudarika nhaka iripo kudhara. Vanhu vakacheuka vakateresana vachiti panapa pane mwana wana aripo ndiye mwanakomana uyu anga achigara panapa naamai vake ndio vakachimubikira hana mukadzi hakuna baba mukuru kana baba munini vakauya panapa vachigara nhaka. Ko kana iye achitaura mashoko ekuti munoda nhaka ipi inodarika iripo iye ende akabva ashedzera kuti iye kusaita mwana chitema here apa chigara namai vake vamwe ndio iye mwanakomana uyu paakanzi nana baba vake mashoko ari kutaurwa nemwana haasi mashoko akanaka uye zvoenda senge munhu ari kurwara nekuti iye mwana panapa kana achiti nhaka inodarika inhaka iri panapa inodarika ndeipi nekuti ndiye ari kugara panapa uye zvari kushedzera mashoko ekuti kusaita kwandakaita mwana achitema here aida kuita mwana naamai here uye zvari kugara nhaka pana amai vake here izvo zvisiriko handiremberi nechirongwa mukomana akabva asumuka semunhu ari kuramwa ndokubva apinda mumba paakapinda mumba hapana munhu akaziva kuti vaita sei akangonyerera ari mumba imomo vanhu vakati handei kumberi vanhu vadari kudaruka pane vana tete nevanhukadzi vakasara ipapo vachibvunza kuti nhai mana kuroora nhai tete kana kuti amai vemwana uyu mashoko ari kutorwa nemwana uyu muri kubatora sei kuti izvo munoda nhaka yakaita sei ko mwana anoda nhaka kuna amai here amai vakabva vatora mashoko ekuti imbomirai ndiende kuchimbuzi ndidzoke ndichipindura vakabva vasumuka zvakare vachibva vapinda muchimbuzi vanhu vakadiva kutora vana vana kuona kuti amai vabuda muchimbuzi vapinda zvakare muimba imwe chete yapindwa nemwanakomana uya vanhu pavakaona kuti mukomana anonoka amai vanonoka vanapindura mhinjiro uyezve hapana chinorongwa amai ava vasina kugara padare rini vamwe pavakativera mumba vanhu vakaona vanhu vese ingori kororo kuratidza kuti ivo vakutorutsa nekutochaya vachinotereswa mwana wese vanga vamwa mushonga wedonje vese vangatofa ndokutakurwa vanhu ava vachibva vaendeswa kupi kuchipatara vachinosvika vanhu ndiye sarai vanhu vese chibva vafa kutaura kuti kwatita mhuri yezimbabwe rakazove rufu rwevanhu vaviri pamusoro pemagadziro rakazove rufu rwevanhu vaviri. Saka iko zvinozvamirira kudzwa kuti zvichafambiswa sei nekuti one akatorwa kubva mumochari ari mwanakomana but amai vachona avasitatorwa mumochari chikonzero hama dzavo ndidzo dziri kumirira kunzi dzingewo dziripo asi hama dzamai hatisati dzauya vari kuti kudini vari kupi hapasati pataurwa mashoko nekuti pakanga pachirongwa ichi hama dzamai dzakataura kuti izvo mukuwasha wedu wamunoti munota magadziro mimi makamboona here magadziro andiwa panguva yakaita sei havana kuuya paive nevamwe vanga varipo havo but vanonzi ndo vana baba vakuru havana kusvika. So chii chakakonzera kuti amai nemwana vese vanwe mushonga? Mwanakomana akava mushonga nenyaya yekuti pakanzi nguva inonzi pagarwe nhaka mwanakomana akasumuka akaenda mbiri kwedare akataura mashoko ekuti handioni kuti nhaka yamuda kugadza ndeipi chimwe nhaka yamuchada panapa ndeipi iyo nhaka yakagarwa kudhara kokusaita mwana imhosva here inga ndiripo wani saka mwanakomana ndiye aida kugara nhaka akarambira chinzi anenge ari kurwara uyu mashoko ari kutaura anoita here akabva aramwa akapinda mumba. Amai vakasara vachibvunzwa mubvunzo nemamwe kuti munoonawo sei matsoka ari kutaurwa nemwana wenyu mashoko kwawo here amai vasati vapindura zvikanzi mandibvunze ndakuda kuenda kuchimbuzi regai ndipinde muchimbuzi pandichatsoka ndichataura nemi ndokugara vachitaura vana kusumudza musoro kuti amai kuda muchimbuzi vapinda mumba pavakazotsvaga muno muchimbuzi ndokumushayiwa kunopinda mumba vari kuona amai nemwana vese vari bhizi rukurutsa vamwe mushonga pakaipa nechekupichi nkai. Saka mafungiro enyu baba Isabel muchitaura nevanhu hama neshamwari vari kuti chii chakakonzera kuti amai nemwana vazouraya? Baba KB maonero angu inini mwanakomana aitorambidza vanhu kugara nhaka kuti pano hapana mumwe murume anouya zvakare nekuti ndine murume aichitaura chokwadi mwana uyu anga akura sei? 23 years amai ndira kutsvaka makore avo mwana angasati aroora aigara naamai pamba pane vana vakawanda sei? Pane umwe mwana akabuda bakatoenda vana vanga vari 3 1 akafa kozoita 1 akabuda ntonzi akangoenda azikana kwakaenda kozoita uya igarapa. Maonero enyu hapana here makuna aiitika pamba? Makuna aivepo chikonzero amai pavakazobvunzwa vakakutikana kubhadhara kupindura vasati vadzoka zvakare ndokubva vazviuraya iye mwanakomana zvakare achibva azviuraya ndokubva vaenda vese. Baba vanga vane nguva yakakura sei vatisiya? Baba vava ne 2 years vafa asisina kuita magadziro. Nkai Zimbabwe munoti kudini? Pari zvino regai katimbopinda muchitoro Handiriya simudzampata tirove pakadzikadzika handiriya maikaniwa iwewe handiriya iwewe dakumbira handiriya maikaniwa dakumbira handiriya iwewe
iwe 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 andiriya iwe iwe ini telefoni tuwili pinifo wakachiwemba kemenekiasha ini telefoni tuwili pinifo taniolosho wili pinifo wakachiwemba kemenekiasha ini tifo tapio whoa mighty sipaini father Peter pro fana tu sipekesha mtirai babu Jumanja wakachiwemba kemenekiasha simpiniti horomaiti deni oroshu wili pinifo akiora wili pinifo wakachiwemba simpiniti horomaiti deni oroshu rigiti tsudzurani tive icho kwadi muri yezimbabwe ndiri mangati mukutsudzura mukati mekupfapfadza dziri kuitika matima nawosenyika iro handina kutiza mukoma kepi ndapinda zvakare munzvimbo yenkai but ndasiyanisa madzishe right muchiri munkai ndichiri mumukai maita imbwa yakaruma vanhu 17 munzvimbo inogara imwana vanhu varuma 17 vanhu vasema kuenda kumapurisa vanhu vadzimbwa akadzibayiwe murume anoshevedzera kuti anoti imbwa yangu ngataura kuti sei chiti imbwa yangu sei vanhu vaiti imbwa iyi ndiye murume uyu imbwa iyi hakuna munhu asingatoziiti mbudzi idzi ndedzeapa huku idzi ndedzepapa mombe idzi ndedzepapa madhonga aya ndepapa ndo hunhu unozikanwa vanhu vanogara kumusha kwete kumusha chete muno mudhorobha matiri mungatadza here kuziva kuti Isabel ndokwabhosho tinoziva vanhu vanoziva right saka vanhu vaiti imbwa iyi ndekwabhosho nenyaya yekuti vanhu varuma vanhu yaitika ruma munhu vanhu vaitoenda kunotaura mundharaunda kuti muri kundinyebera imbwa yemasikati yachaoneka yabva kuruma munhu but manheru inonga iri pamba vanhu vakaenda kunotiambira mundharaunda kunomuona manheru apa waisapinda muyadhi kungoda kupinda muyadhi yakubhonga vanhu vakati alright saka here isu tikuenda kuchipatara isusu vemutemo vakauya vaitsvaga imbwa iyi vobva vaishayiwa haisi kuonekwa ende muri dzaizadzisa kuti vari kundinyebera yangu imbwa ndeiyi yamuri kuona imbwa yaitaurwa pa old age baba yekuti inogona ngoti dzedze zvikuratidza kura dzedze amene zvaritocheba kati nehope ipapo inoruma munhu here mapurisa kuti anhu zvichokwadi wasidaro saka vanhu mutaura chii vanobewa zvinhu zvinombo kusvikira sabhuku arumirwa muzukuru wake zvikanzi saka zvinoreva kuti haisimbwa chaiyo ngatitsvagei munhu anouya muno matibatsire iye achisiri imbwa iyi munhu achibva auya munzvimbo zvikanzizvo tiri kukumbira kuti muridzi wembwa ataure ega kuti imbwa iyi ndiye muridzi iyi nemubatsiri vanhu vachibva varamba zvikanzi no isu hatina imbwa but munhu wandiri kutaura uyu ane zvinhu zvake mukoma kebi zvipfuwo aipomerwa nevanhu kuti imbwa iyi ane zvipfuwo zvake ndobva paitwa zvakaitwa pari zvakaita zvikanzi ini zvandataura ndezvekuti muridzi wembwa kana iri yake kubva nhasi ngaachirega kukomerera nembwa yake kana kuwirirana nayo nokuti achisiri imbwa yake taita zvinoita kuti iyi nembwa yake vasaunana saka kana pane muridzi wembwa ngaataure nekuti imbwa iyi pachaunana nayo izvezvo kana imbwa ichiedza nekuridza muridzo kana ichiedza nekuridza mururu pamuri kuridza mururu kana muridzo muri kutoitsamwisa ichiuya ipapo ihondo vanhu vakati haiwa kuchindo chiko ichochi zvadaizvo papa mudhara vachingobva kwakaungana vanhu vachinosvika kumba paka nembwa masikati ndobva yadamburira trausi aina kuvaruma ndobva vatiza imbwa ndobva inopinda muyadhi mukoma kb ndokubata mbudzi dzinongoenda 3 ichisema tombo panze imbwa yengoti ikangobata mutsiba huku ikafa yobva yasiya huku ikafa yasiya danga rese huku dzese dzakapera huku dzese yakarowa huku dzese ndokuenda kumbudzi ichiruma mbudzi zvokudambura kuburitsa maura yosiya yakadaro yange isingatyi ndobva yatiza muyadhi ichibva yaenda baba vakada kupinda muyadhi vaizvinzwa kuti mune mbwa iri kugukura but vasingaioni ati vanga varamba here kuti handina imbwa iyi ndobva vanorara kumba kwemukoma wavo ndobva vaenda kumba kwasabhuku
zvikanzi sabhuku zvinhu zviri kuitika ari pari kundigangira zvechokwadi handirachi imbwa yakadaro zvikana sabhuku anosina imbwa yakadaro inini hangu nyaya pandaiisa kuvanhu haichisiri yangu ndega yaiye vanhu vese saka hazvina nidhi kuti muye pamba pangu pana muchitaura nezvembwa yabva kune vanhu vakawanda mangwana ndinonzi ndine zvandakaita pamusoro pembwa iyi ndokumbirawo mudzokere kumba kwenyu baba ndokushaikwa kuita zvokuita ndobva vanopinda muyadhi zvinaro vapinda muyadhi mukoma KB vakarumwa munhu wandiri kutaura nezvake muri yezimbabwe akarumwa munhu wandiri kutaura nezvake muri yezimbabwe ari kuramba kuenda kuchipatara ainda kuruma makumbo chete yakaruma ndingati nenhengo dzakavanzika aiwa vakarumwa but kutaura kuno kwatoda imbwa iyoyo haisi kuonekwa zvakare iko zvinozvi haisi kuonekwa but vari kuramba kuita sei vari kuenda kuchipatara but nezuro ndopataura mashoko ekuti vachitaura kumwanasikana wavo anove chiremba pane chimwe chipatara chiri muHarare mwana uyu akuti bhozho ndinokumbirawo kuti hapana mubatsiri here asiri mubatsiri akaenda uko mubatsiri akaenda uko ndewehondo ndinozvibvuma kuti baba vangu vanogona kunge vaine chekuita pazvinhu izvi but vachinyara ndiri kukumbirawo munhu anoita kuti isusu sevana tigoziva kana pane patinotangira totangira ipapo but baba vangu vakakuwara vari pamba kuchipatara vari kuramba vakasukuma saka tikuda munhu wekuti akasvika akatiudza nyaya dzese ndine chadashora chedu chekuti nini maitikiro azvaitwa zvagadziriswa zvichiwedzera mamwe maproblems ari kutaurawo nenyaya nzira yababa vake kuti baba vangu vakakonzeresa kuruma kwevanhu kana kuri kuti ndiwo vasati vabuditsa kunzi ndiwo zvakuita sekunonzi ndiwo nenyaya yekuti vakurumwa nembwa nekuti nyaya yakashedzerwa munomu ndekurumwa vanhu vechi nembwa but handisati ndaziva kuti baba vangu ndo vakakonzeresa kurumwa nembwa here kana kuti vanhu varume nembwa kana kuti kurumwa kwakaitwa yokutanga ndokurumwa kwakaitwa baba vangu baba Isabel pane mubvunzo uri kutouya panapa asi nhaiwe kanyemba imbwa chaiyo here kana kuti baba avo pane mushonga wavakakanganisa ivo pachavo babava vari kuramba kubuda pachena kuti imbwa ndiani imbwa ndeyavo ndokusaka vakatsvaga mubatsiri nevanhu vemunzvimbo vakati hakuna imbwa inoita maitiro ari kuitwa aya yes sezvo tasina kugutsikana kuti imbwa rudzi yakadai soka ngatichitsvaga ichi mubatsiri vanhu vakawirirana but pakabvunzwa kuti hapana anoziva here nekuti kana iri imbwa yemunhu kana yange iri yako kubva nhasi ichisiri yako matove maenemies amuchaona nokuti zvatakuita apa ndezvekuti imbwa iyi haifaniri kuruma vanhu muno asi achaidana kana kuda kutaura nayo kana kuwirirana nayo imbwa iyi ichamukwadza baba vakuda kusvika pamba yakabva yavahongera ndobva yavaruma trausi vakavhunduka vakatiza vachingobuda muyati imbwa ichibva yavasiya imbwa ichingobva pavari baba vatiza ndokuenda kumbudzi ndobva yaruma mbudzi ndobva yaruma huku saka iko zvinozvo vanava baba pavakazodzokera ndobva yavarume mushure mekuenda kwasabhuku vachiti ndo zviri kuitika but vanhu vanenge vari kundipomera sabhuku akati handikwanisi kutaura nyaya neuri 1 inyaya yakaunganidzirwa vanhu vese muvhillage kana wakutaura neni wega wakuita sekunonzi une zvauri kutaura kwandiri kana kundivhara aiwa zvinoda vanhu vakaungana handikwanisi kutaura newe enda kumba kwako tozoshevedzera musangano vanhu voungana saka izvozvi baba ava vari kugara kupi baba vari kugara pamba but mwana uyo ari kusiririka ari kuti inini pachangu ndiri chiremba baba anofanira kurapwa mishonga yatiri kuvapa tiri pamba ndiye kutomanikidza dzimwe dzenguva vari kutoramba asi vakakuvadzwa kukuvadzwa kanotaura ndikokuti semutezo wakavanzika mukoma KB unogona kunge kune dzimwe nyama dzisingari kudhistebwa but vari kuti hakuna kwandinoenda ndinofira pano nekuti ndiri kupomerwa ndinofira pano nokuti ndiri kupomerwa musi waitwa gungano pashedzwa mubatsiri vanhu vakabvunzwa kuti kana pane vane chekuita neimbwa iyi yakaruma vanhu ngabude pachena vakaramba pavakadzoka vachinorumwa izvozvo vari pamba havasati varumwa futi nembwa iyi aiwa iko zvinozvo vasati varumwa haisati yadzoka haisi kuoneka ya Zimbabwe munofunga kuti imbwa here chekunkai icho kana kuti baba ava pane mushonga wawakakanganisa ine mashoko andanga ndasiya mukoma KB ndichitaura nemwanasikana wababa ava vembwa vari kupomerwa nyaya yembwa anoti inini maziso angu ndinoona zvekubasa kwangu nekuona zvandinoona nemaziso angu zvakavanzika ndikwanise kuona asi zvandinogona kududzira ndiri kuda munhu achatizadzisa asi zvandinogona kuziva ndezvekuti kumashure uku baba vangu inini vakambenge vaine dambudziko rekuti pamba pedu ndo paiungana dzimba dzese dzemuvillage muri yezimbabwe kana muchirangarira nyaya ndakambotaura kumashure ndofunga yadzoka zvakare yekuti baba vaiti vakapinda muvillage vakaridza muridzo imbwa dzese dziri muvillage dzese dzaiungana kwavari vakada kupinda musango
avadzoke vasina chavakabata nokuti imbwa dzinenge dzakawanda imbwa dzese ende vaitonzi yavashamisa muromo vakasvipiramo muromo membwa iyoyo aichitinde kumba kwavo ndichiri kuyeuka muchitaura nyaya aichiti mboende kumba kwavo so inini ndanga ndakateka kurivara kuti inyaya imwe chetere so mwana akutaura kati ndo baba vangu vane nyaya iya makamboita iya ndo zvandaiziva but vanhu vakuruma ikwe zvinozvi handichazivi kuti ndiyo here tiri kudawo mubatsiri anozotizadzisira so tichanzwa kuti uyu mubatsiri amboita apa izvi asi Isabel tingati isusu mubatsiri akaenda kunobatsira konkai panyaya yembwa iyi ane utsinye here kana kuti mubatsiri akatobatsira zvakanaka nokuti munhu akashedzwa neutungamiri wenharaunda akatoita musangano akati kana pane munhu ari chekuita nezvembwa iyi ngabude pachena nokuda kwekuti kana iri imbwa yako hamusi kuzoonana kubva nhasi hana kuita utsinye inonzi warning akabuda pachena zvakangofanana asi unosvika uchionewe pakanyorwa kuti danger scare do not touch unoenda pasi ukazogwinwa waruwa pasi KB imbwa iyo iri kuda mucheka kuti vadiwa vateereri vanoti kudini 0713938538 0713938538 halo pa National FM radio wagwatika ntedwe 0713938538 0713938538 hello Kanyemba mushe kanjani mushe uri tani mbare wanga ndiri bwino mbare tani ko ndiani watu ali kuponi Mr. Intelligence Calvin Joao pachingoma farm Wongu Kanyemba asi chine chichemo hatina masaisai nhasi ndakangochibata oneka radio kanga nechitsotsi kanobata straight Harare aenda nguvai makuseni chacho pachina Ivory regai ticheke maybe pane dambudziko raitika aiwa vanogadzira veTransmedia Alright, chekukaro icho Kanyemba handimbovhunduki kumba kwangu koko ndinotoziva kuti kukaro iwanhu vanoda zvokubata-bata stereo kujata-jata too much right uyo kuda kuendesa mari kwaSangoma aimbozviteiko munhu anga ine mari yake yaangabva nayo kumaflows kwakanaka angachedaka kunotenda basa rakabatwa naSangoma basa rakabatwa nomubatsiri aiwazve kumaflow kwamunoendesa vanhu ndokunobva mari yakachena yakawanda uko angada kunonowedzera pakudii manje pamwe akapiwa kamhiko dzokuti kana right akohwa atengesa anofanira kakumbouya azobhadhara asati atanga kushandisa mari aiwa uyu akatozvikanga ega uyo Kanyemba kukaroyi kunotoziva kuti aiwa pamato uyu bhozo paangoti karoyi chete ndabva ndatoziva kuti chachaya saka panofanira kuitwa sei ipapo apa pakutongoda kutoti watongotsvage mubatsiri watomubvise zvese urombo hwada kuti akada kutowedzera urombo ipo paipa mukomana uyu kuitira kuti mubatsiri uyu atore mari yese ipapapo ndo zvatoitika ipapapo zvatozosangana nekutozorohwa richadonha nemubatsiri wacho futi bhozi wabatsiri mazona ari kurova futi chadonha futika right saka abva atorohwa double kick kuchaya nekurutsa saka ndiye atopa dambudziko hombe manje aiwa tinotenda ukomana tamiriwo road show kuno muchingobva udhugeni aiwa don't worry tinogadzirisa guruve kandeedu kai Thank you very much. Maita basa baba Isabel muri kunzwa ka Calvin Joao pachingoma farm ari kushedzera kakuti mubatsiri aidaka kuti murume uyu kana akarwara nenjere obva atora mari yese nokuti mudzimai ndiye aizopewa ka mosha kubaka saka vabatsiri vakuba futi but iye akaendereko kumabatsiri nyaya dzekurima dzinoda wabatsiri here ndopatisingazivi mukoma KB zvikanzi hello KB na Bosch tiri kukumbirawo kanhamba dzemubatsiri wekukaroyi uyo anopedza ka masports nyaya yekukaroyi iyo Zimbabwe shandai nesimba nenjere dzenyu chete kuti muwane mari ndanzwa tsitsi nemurimi uyo ndinonzi Effort Nyakasaka the Korean man akachibata kachimuti rega tinzwe ka mashoko ano amai pamuchiti namai